Kuendesa mwana kuboarding school yekuZimbabwe dzanguvawo naro kana vana vasiri kudyiwa nemaheadmaster vanenge vachisafa negligence. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pane nyaya yakabuda recently yekumusume yaheadmaster vaibata vana chibharo alani usoni nayo yati aiwa haingambosariri kumasure headmaster vaibata zvakare umwe mwana chibharo funguva yakareba azosvika pakuneta ndokuripota nyaya yacho vaapya kucourt nhasi kuMsengezi kune mwana anga akaneglectiwa achitorwara zvekutodaro zvokuti apotsa atosvika pakushaika azonoitwa emergency operation yazomusiyawo asiri kufila zvakanaka. So ameno kuti chii chiri kuitika muzvikoromo kare zvaiva zvikoro zvokuti unoziva kuti ukaisa mwana wako ikoko anouya nemaresults akanaka nehunhu hwakanaka uye anenge akachengeteka. Asi zvakuitika mazuva ano kuti vacho vari kufanira kuva vachichengeta vana ndidzo dzatovanyanya aiwa zvinosemesa. So tichatangana baba vekuMsengezi vanyora nyaya yavo vachinyorera mamwe maparents pagroup rechikoro vati ivo I just want to share my story of what happened to my son at Msengezi High School. He got sick on 1 March achibva audza boarding master. The following day too much akabhoma piritse but hapana change yakaitika. Akabva angoita worse and he was no longer able to eat anything or even walk. Vamwe vaidzidza navo would bring him food from the diet and he could not eat. Aibva angorutsa. He got serious zvekuti musi wa3 March akaswera zuva rese ari ega akarara mudomu. No boarding master or teacher visited him. On the 4th of March, zvakabva zvaita serious that it took the courage of one pupil to allege deputy head bypassing boarding master. Deputy head later visited him. Mukomana ndokunoona kuti situation yacho yanga isachaiti ndobva vatifonera na6 p.m. We immediately left Harare from Msengezi, and to the shock of my life, when we arrived, he had to be carried to the vehicle nemadhomezi ake and he was in a bad state. Immediately takarova road tichangoti kilometer into our journey, he started groaning in pain. He could not withstand mahampu nemabhampu namapoto on the road, and my wife had to carry him on her lap to try and alleviate all in vain. I had to travel 20 kilometers per hour from Msengezi to Chikambi Third Road. We eventually arrived at Michael Gelfand Clinic, where he was promptly attended to and booked for an operation the following morning. It was discovered that his appendix and some internal organs had gone so bad that had we delayed further, we could have lost him. Handinzwisise kuti boarding master sei vasina kunocheka mwana. When he was informed kuti mwana ari kurwara, he is bedridden, it took 3 days for us to be informed of the sickness yemwana wedu. When he was in a serious condition, after we took him to hospital, nobody from the school followed up to check on him, not even a phone call for a whole month when he was recuperating at home. It's against this background that I went to the school on Monday ndikati ndipe transfer. Havana kumbobvunza zvecondition or anything or even ask why ndichida transfer. Ndakazondotora the remaining staff kudomu, zvimwe zvacho zvatongodiwa kare kare, and we left. Goodbye to you all and good luck paMsengezi ipapo. Mwana akakuvara zvikuru guys. Zvinorwadza. Ameno kuti tichaita sei, but we had so much faith in boarding schools. Zvokutoti taitoziva kuti vanenge vatinetsa kumba tinongorashira kuboarding school vanodzoka vari straight. But zvakuitika izvi guys zvinoratidza kuti aiwa zvangova zvana satani zvoga. Ukowo kusairini kune nyaya yesatanism yekuti vana vanga vachingodonha vamwe vachijoiniswa satanism. Ndine mwana wehama yangu ari kusairini koko atombobvisiwa for mazuva akati kuti nekuti hakusi kugarika kuchikoro. Boarding schools are no longer a safe environment for our children. And there is so much that happens ikoko, and it takes time for us parents to even know. I feel the pain also. Tine vana vari maboarding school guys, but unogopa mwana medicine sei? How do you give a child medicine? Ko kana medication yacho isingaenderani naye. Kana mwana akarwara unofanira kungobata phone
wodana mubereki. Izvi kuda kuzviita vana chiremba ivo vanhu vari maticha, vamwe vacho vanongori nezvimadiploma zve2 aiwa ngatiregei kudaro. Then Alan Wilson pakabuda post recently yaitaura kuti headmaster Alan Wilson vanga vachibata mwana, but Metro yadecida kuti vaprotect zita rechikoro. Vativo, a 50-year-old former headmaster of Harare School has been arrested and charged with aggravated indecent assault. The charges relate to allegations of repeated achibata mwana chibharo achimuita zvikwabanana zviya. Mwana komana achibatwa naticha rume. Mwana uyu ava ne19 kubva muna June 2022 May 2024 ndo pakaitika nyaya iyi. 2 years dzese zvichiitikira kuhostel. At the time mwana anga ari form 3 muboda futi, who was offered a place and support by the headmaster. Vakati ivo pachaitika a spiritual assistance pakati pavo. The situation reportedly escalated when the headmaster demanded kuti pamusoro pe spiritual assistance iya ndinoda kuvata newe ende ukaramba ndinokudzenga chikoro. Saka zvakaitika kakawanda kuhostel, zvikaitika mumota maheadmaster, zvikaitika futi vaenda kuschool trip. Mwana akazodecida kuripota. Aripota, vanhu vaakaripota kwaari vakabva kuti aiwa iwe waungasungisiwo mukuru wechikoro. Ndobva headmaster vatora foni yemwana, ndobva vadelita mapictures aivemo neimwe evidence yanga yagadhiwa nemwana, ndobva vamuthreatenisha kuti haufaniri kutaura nyaya iyi. So mwana akazongoripota nyaya yake muna March 2025 after being expelled for seeking help with the exam registration from teachers. Ndofunga mamaticha anga kuda kuita achingwara vachiita sevakuda kuziva nyaya iyi, ndokubva nyaya yazongobuda. Ameno kuti nyika yoenda kumawere, zvokwadi kuya kwaJesu kwechipiri aiwa kwatova pedo. Zvakaoma zvokwadi kana vanhu vafunga kuita zveungochani, zvekuita zvendove izvi kukutsvaka ameno kuti ikiti dzavo kana kuti zvizvi zvavo zvavangashandisa pane kuda kutora vana vadiki kokutsvaka munhu amunokonsenta kuti susu tafunga kuita hunhu hwemhuka dzitoite kudaro. Ameno kuti hunhu hwechii modecida kuita hunhu hwenyu mongoenda makadaro pane kupinza vana vadiki. Vabereki vanenge vachiti zvoni taindisa vana kuchikoro, but vana vari kunodzidziswa zvekurara kwete the natural way, doing the unnatural sin. What is that? What is that? Headmaster ava chero dai zvaibvira vaindiswa kuchikurubhi vanochekwa piece by piece ngoti hakuchina hangman. Asi ndo nyaya iripo kuti ngavapiwe malives akawanda. Mwana uyu akatambura zvikuru. Woti rega confide in people. Vanhu vaya voti aiwa usataure usadaro, headmaster uri married, aiwa ungazokanganisa upenyu hwavo, hwavo ndo husingafaniri kukanganiswa. Bodo guys, ngati nesuwo vabereki ngatidzidzisei vana vedu kuti munhu akangokubata zviri inappropriate manya utaure. Hapana zvaanokuita munhu iyeye kuda kungokutyisa kuti unyarare. Hapana. Vana ngavadzidziswe guys kuti vazvichengetedze, vasabvumire vanhu kuvabata nenzira yakaipa. Zvinhu zvinorwadza kufamily ine vana vari kuenda muzvinhu zvakaipa kudai. Aiwa tinongoti sorry zvokwadi. Zvakaoma. If it means kuti munopesiwa nyaya idzi, please pursue those stories. Vanhu ava vainde behind bars. Havafaniri kufamba mustreet inofamba vamwe because avazi right state of mind. To leave your comments on what you think. Vana voenda here kumaboarding kana kuti tozvichengetera achienda kuday school achidzoka pamba.